Hallelujah, hama dzinodikana. It's good to see you all. Welcome once again. Ndinaye murume mutema wamunongoona chete nemazino kuti apo pane munhu. Our evangelist Damiano, Chisale. Today we have a very serious message. Very serious one. Very serious one. Very serious one. Dealing with the generational cases. Dealing with them. Hallelujah. Amen. We are going to extract our message from Ezekiel chapter 16, verse 1. I shall read. Ezekiel chapter 16 from verse 1. And again the word of the Lord came unto me saying, Son of man, cause Jerusalem to know the abominations, and say, thus says the Lord unto Jerusalem, thy birth, thy nativity is of the land of Canaan. Thy father was an Amorite, and thy mother was a Hittite. Hey, you can just tell from the way the scriptures are being read. And heirs of thy nativity, in the day thou was born, thy navel was not cut. Hold on a minute. Neither was thou washed in water to supple thee. Thou was not salted at all, nor saddled at all. Saddled to what do you call it? Kupfekedzwa kana kukaviwa. No eye hakuna ziso pity thee to do any of these unto thee, to have compassion upon thee, but thou was cast out in the open field. Munawamari ngatimirei papa. Jehovah vari kuti kuna Ezekiel, zivisa Jerusalem kudarika kwake. That's it. Pawakazarwa, baba vako vakanga vari muAmorite. That's it. Amai vako muHittite. That's it. Nezuva rawakazarwa rukuvhute aruna kudamburwa. That's it. Can you explain, Munawamari? Parukuvhuta paita nyaya pano. Yes. Mambotaura mukati dealing with generational cases. Ndo topic yatinayo pano. Amen. Tiri kudila nezvedzinza. Zvekumusha kwedu. Tiri kudila nezvakaita midzi mumhuri. Zvengozi zvakagara nezvatakawana zvirimo. Zvambwa namashavisha. Bible ndobva ratanga nyaya. Zvikanzi zivisa Jerusalema zvinonyangadza zvake. Kana panzi zivisa munhu zvinonyangadza zvake, obviously munhu ari kuudzwa uyu akutofunga kuti pamwe ndakaba, pamwe ndakahura, pamwe ndakarepa, pamwe ndakarepa, ndine mhosva dzandakapara dzakawanda. So ari kuda kuteerera Jerusalema kuti zvinonyangadza izvi zviziviswe. Ndezvipi zvandakaita? Nhasi ndikati Jeni uya pano, ndoda kukuzivisa zvinonyangadza zvako. Anofunga pese paakapfewa nemumota. Yes. Anofunga nepese paakatora murume wemunhu. Zvinonyangadza zvake. Asi Bhaibheri robva rati zvinonyangadza zvaJerusarema hazvina chekuita nekarekta yake. Yes. Hazvina chekuita nebehavior yake.
Yes. rinobva ranhonga muberekero Kwaakazvarirwa. zvoreva kuti zvinonyangadza zvake is a result yemaberekero aakaitwa. Zvikanzi baba wako kutanga akanga ari muAmorite, mai vako muHittite, ko iwewe wacho Uri murudzi kwawakabva nekwawakaberekwa Canaan. Zvoreva kuti confusion yelife yako iri pakati paCanaan, Amorite naHittite. 3 generations. Chatadzisa mbereko, Confusion. chatadzisa kubudirira, Confusion. Hittite, Amorite. Canaan. Saka background iri kubatwa, background iri kutaurwa, My God. ndo iri kuaffecta Jerusalem. Manass. Jerusalem is a child Mwana. akaberekwa kunyika ya Canaan, akaberekwa kuuzumba, kuurungwa, kuflachi, Kune chakasara uko. kucholocho, Kumapiti-piti. kubulawayo, Gorongosa. kushantu. Tiri kutaura kwaakaberekerwa, kwakwakabva amai kwaiva nenyaya dzipi. Wa. Kunyika yaHittite mai vachizouya Kune nyaya dzeko. kwaiva nenyaya dzipi, kwainamatwei kwaHittite. Kune nyaya dzipi kumusha kwaamaiku? Kokwa baba. Kwakwababa Kune nyaya dzipi? kwaamai kune vakafa vasina kubvisa mombe dzeumai, Kwa baba kune ngozi. ndokubva vanoroorana, Kune zvikwambo. ndokubereka aproduct inonzi Jerusalem. This is powerful. Now Jerusalem achiberekwa, Bhaibheri ndokuti nezuva rekuberekwa kwake kana zvichinzizivisa Jerusalem zvinonyangadza zvake, zvoreva kuti hazvisi kutaurirwa mwana mudiki, Asi munhu mukuru. munhu mukuru Abve zera. aakutozviva Praise the Lord. zvichida atova married, Praise the Lord. but ndiye ari kuudzwa kunzi zuva ravakaberekwa ndo rine mamistakes Akaitika. ari kuaffecta nhasi, Zuva rekuzvarwa ndo rine nyaya. ndo rine nyaya. Come on, men of God. Zvikanzi rukuvhute rako Aruna kudamburwa. harina kudamburwa. God. Your umbilical cord, Go deep on this one. your umbilical cord Go deep on this one. was not cut. Go deeper on this one. Hey, imagine telling an 18-year-old man, telling a 28-year-old lady, Kuti rukuvhuta your rekudamburwa umbilical cord was not cut. was not cut. Let us go and diverge into the secret of an umbilical cord. Yes. Ngatitsvagei kuti umbilical cord inombofamba sei, Inoshanda basa rei. inobva nekupi. Ichienda kupi. Ah. Amen. Toenda kubiology, tomboenda kumanesi, Kuchipatara. kuchipatara, Maternity. maternity, Mudzimai akazvitakura. totora mudzimai akazvitakura. Mwana kana ari mudumbu, bishop, haadyi ega, haamwi mvura,
haadye porridge. Anodya chadyiwa naamai. My God. My God. My God. Anodya chadyiwa naamai. Agonwa chanwa Naamai. whether iye ari kuchida kana kuti haasi kuchida, Ichocho chadyiwa naamai. ndo chaanogamuchira. Ndo chaanotongogamuchira. Kuchida kana kusachida. Kureva kuti amai kana vaine pamuviri vakati vari kuda skadi, anotongoimwa skadi, Anotongorova. akati ari kuda madora, Wabuda maziso ari matsvuku. Ndo paya patinoti mwana akabuda aine mavanga. mabirthmarks, Zvonzi amai vainwa tii. akatsvira mudumbu, Ndachadyiwa naamai. ndo chadya mwana. Ndo chadya mwana. Ayayayayayaya. Saka todzokera pazuva rekubereko kunoitwa mwana. Yes, go deeper. Mwana musi waanoberekwa kuchipatara, Kumaternity. kumaternity, chinhu chihombe chinoitwa kudamburwa rikuvhute, umbilical, chinonzi rikuvhute, Separation. umbilical cord, itambo inobatanidza mai nemwana. Yes. Saka painodamburwa panosara paine guvhu. Separate amai nemwana. Kana yadamburwa mwana anochema, kuratidza kuti mwana is separated From the mother. akuzvidyira, akuzvinwira. Power. Zvoreva kuti kana disconnection yaitika, mwana haacha affectwa Nezvakaitwa nemubereki. nezviri kuitwa nemubereki. Kamwana kakutonogezeswa kotorara pake nekeka, maiwo votorara pavo vega mumatenetu. Kamwana kakutochema nesi akutouyisa pazamu, kaane life yake neka, kaakuzvifemera. Zvino pano pari kunzi tsano vamuri kuona vachifamba ava, kunyange vana mhuri, Rukuvhute. mai vamuri kuona, Rukuvhuta nakudamburwa. kunyange vadhokta, pane dambudziko rakaitika muupenyu hwavo Riri kuvaronda. riri kuvaronda nanhasi. Kwete nekuda kwekarekta yavo. Mune chiamorite umu Mune chihitite. chiri muupenyu hwavo. Ayayayayaya. Pane nyaya, Bishop. Go deeper, man of God. Pane nyaya. Go deeper. Go. This is too much. Please share this message. Please share this message. Munhu waMwari vari kutsanangura nyama generational cases. Whatever you're going through, zvimwe zvacho is not about your character. We need to disconnect you today. It's not about your You education. want to be disconnected. Yes, man of God. Go deeper. Saka now, kana zvakutaurirwa munhu mukuru kuti nyaya yanetsa mulife yako, hauna kudamburwa rikuvhute. You are still connected. You are still connected to your background. Generational background. Vanhu baba hazvina mhosva vakaenda kuEngland. You are in UK. You are in America. In Australia. You are in Australia. South Africa, Botswana. Islands. Wherever you are. Wherever you are. When your umbilical cord is still connected, zvinoreva kuti chadyiwa naamai Chinopinda. chichiri kukuafekta. Chinotedza rukuvhute. Zvoreva kuti mudzinza rekwako, kana usina kudamburwa rikuvhuta, kukarevererwa kumusha, vakabika doro,
iwe uri kuamerica, Canada, Ayayayayaya. wakamboona mumwe mudzimai akapenga ari kuCanada, Yes. vanhu vakabika doro vari kuZimbabwe, voreverera vosundira mamhepo. Hazvina mhosva uri kunyika iri kure, nokuti rikuvhuta harina kudambuka. My. Mamhepo anokuloketa Because of the umbilical cord. because you are still connected to There is your still background. connection. Chiri kutadzisa vanhu kuwanikwa kana kuroorwa, havana kudamburwa riku. Vamwe vanobvunza kuti nai deliverance doctor, ndinopabuda sei? Tanzwa muchitaura zvedeliverance, Yes. tanzwa muchitaura zvemamhepo, discussion maita, ko ndinopabuda sei? Ndo pane nyaya. Way out. You need to be disconnected. You are connected. Whatever you're going through right now, as you're listening to the men of God, check your background. Kwa wakabva. Yes. Men of God say something about your character. Yeah. Haisi nyaya yekuti hauna kudzidza. Haisi nyaya yekuti hauna kunaka. Yes. Pane zvakaitwa nemadzibaba. Pane zvakaitwa kumasuro. Yes. Madzibaba edu akadya mazambiringa anovava. Yeah. Vana vakaita rwadziro. Let me tell you, my brother. Yes. Mamhepo respect office. Hazvina mhosva uri doctor, hazvina mhosva uri teacher. Kana calling yemamhepo yauya, uri connected, unoenda. Kutodanirwa. Ndoda kukupa example. Ini mudhara wangu akashedzwa nasawira wake. Tiri kunzwana? Yes, I'm getting Andi it. masawira atinoita parufu. Yes. Akamuti sawira andei kumakuwa, ndobva vaenda. Akati uri kuona guva iri, muzukuru wangu akavigwapa, but mafiro akaita muzukuru wangu handina kumafarira. Ndakaenda kwandakaenda, ndakapiwa kamuti kauri kuonaka, ndikakadyara. Kanoita mashizha 2 kana 3 pagore. Yes. Mashizha aya paanodonha, munhu akauraya muzukuru wangu mudzinza rake, shizha pamunhu. Saka ndikafa, ndichisiya muti uyu, rimwe dzinza rinovhara. Kupera. Ndoapa tiri kutaura nawo. Iwewe, you are a doctor, you are an MP, you are a minister. You are a geologist, a miner, A nurse. an engineer. A policeman. But mbuya vako ndo vakadya munhu. Shizha ndo pamunoona vanhu vanofa zviri uniform. Pagore. Muna Mei mega. Mashizha anoumaka muna October maanotanga kuzunzwa. Iri rinongodona, iri rongodona. Yes. Munongonzwa kuti sekuru nhingi vakati dhii vakafa. Munongonzi nhingi akadona. Dzinza renyu munotoziva kuti between August and October pane nhamba iri kuenda. You are connected to the spirit of death Umbilical cord is not broken. that is within the family. Saka ndo pari kunzi rikuvhute, harina kudamburwa. Chakadyiwa mumusha menyu, ngozi yakaparwa mudzinza renyu. Yes. Iri kuti ikakuma, iri kugona kukuaffect. Nokuti hauna kudamburwa rikuvhute redzinza. You are still connected. Vakatora mazita, vakaenda nawo mugona, vakashedza zita rako, unoreacta uri kunze kwenyika. Yes. Soro wakutema. Why? Boyfriend inongwa mukaisakude. Why? Unozvibvunza. You are connected. This is powerful, evangelist. Zvino nhasi munhu ngaazvidyire
Bishop. Yeah. Yes. Nash toda kubata chigero Kwakukata. tidambure rikufuti. Let there be separation. Let there be separation Between between you and darkness. Yes. Between you and evil spirits. You and demons. Uchiri kurarwa nechikwambo. Why? Kuyama nenyoka. Iwachi kona kukudambura rikufuti. Stay connected. The evangelist is speaking here. Pamwe izvezvi you are in that situation. Just a comment in the comment section is going to help you. Yes, go deeper, man of God. Saka munhu washo. Shoko raMwari rabva rati. Hauna kudamburwa rikufuti. People need to be disconnected. From your background. From your background. Generational curses. Familiar spirits. Everything that follows people. That gives bad dreams. Spiritual husbands and spiritual wives. It's real. They need to be disconnected. The umbilical cord must be broken. You see? How did the umbilical cord come? Vamwe vakadya porridge nezvipakera. Vakabuda mumba nenhende shure. Vakanokorwa tsoka. Mukashaiwa zvipfeko zvenyu. Zvichinoshandiswa serikufuta. My way to connect you. Kune vamwe vanotorwadza. Vanotori nemaguvhu ekuberekwa chaiwo akatorwa. Ari mumbiya nomumakona. Mumango nemuhosi. Maanorevererwa. Every night. But the Bible says, for they that received him, he gave them power. Authority. For you are in Christ. You are now a new creation. Wakuzijira. Yeah. This is powerful. The Bible says, vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Lack of knowledge. Destroy many lives. Vari muna Kristu vachinamata asi zvisiri kuitika because they deny zvatiri kushumira pano. Vanoti hazviko. They deny kuti hakuna zvikwambo. How are we disconnected, Bishop? Mumwe munhu akandibvunza mubvunzo. I want somebody to listen. Amen. I want somebody to listen. Now listen very careful. How are you going to be disconnected from your background? Thank you. Zvese zviri kukunetsa izvi. Zvese zviri kukutambudza. Yes. Listen to the man of God. How are you going to be disconnected? Hallelujah. This is the answer. Go deeper, man of God. Zvikadzine shoko raMwari. Hauna kukwizwa munyu. Kana kugezwa. Salt. Baptism. Yes. You need to go baptism. All right. Wapfekedzwa. But ndafara neverse 6. Yati ndakati ndichipfuura. Man of God, let me read it again. Read it again. Let me read it again. And when I passed you, ndakati ndichipfuura, I saw you ndakakuona polluted wakasviba in your own blood. Uri muropa rako. Muri kuona Bishop? In your own blood. Mwari vari kutiona tichinatswa nezvekwedu muropa rekwedu. Zveropa. Tiri mudzinza rekwedu. Ndakati ndichipfuura
ndakakuona uri muropa uchipfakanyika muropa. uchipfaka. You are trying to survive. Uri kuedza kuita tumarelationship, uri kupfakanyika. You are trying. But uri muropa rekwako rekusaroro. Ndakati ndichipfuura. Yes. Mwari vakatarisa panyika, vakaona vari kudenga vachipfuura, vakationa tiri muropa rekwedu revanhu vari kurova ngoma rezvigure nemidzimu nemashavi, richiombererwa parukukwe manjuzu, trying but zvichiramba. Hanzi uchipfakanyika uri muropa rekudzokeredza paropa rekwako. polluted in thy own blood. And I said to you, whilst you were in your blood, regai timbotaura paropa munhu washe. go deeper, man of God. Ndoda kuclarifya paropa. Go deeper. Nyaya dzikanetsa dzekuti mwana ndewani. All right. Tinashe mugabe. Munomutsvaga. Potorwa chi? Ropa. My blood samples. Saliva. Ndo rinoburitsa DNA. Yekuti uya hazwe ropa ripi? Repano. Zvoreva kuti chakauya neropa chaifanira kupera neropa. I hope you are getting this, somebody. You need to get this, somebody. You just need to get this straight. You get to get this straight. Ndakakuona uri muropa rekwako. Uchipfakanyika. Ndikakuti rarama. Uri muropa. Ndikakuti rarama. I gave you life because life is in the blood. Ndiri kuti chii munhu washe? Yes. Ngatitaurei zveropa. Sai pakaberekwa Ishe Jesu pakajambwa murume weshe pasi pezuva. Ndaropa rese rakanga riine mhosva. Murume wese ari pasi pezuva akanga aine nyaya. Saka ropa rake rakanga riine mhosva. Yes. Araigona kudzikinura munhu. Rine mhosva. Ndipa iropa. Riri polluted. Nderaniko? RaDavid. Rina Uriah. Solomon. Joab. Yes. Tipa iropa risina mhosva. Yes. Mwari ndokutarisa pasi pezuva. Ndokuona ropa dzinza rimwe nerimwe riri muzvikwambo. Ndokuona kuti panodiwa pure blood. Risiri polluted. To redeem people. Hey. Yeah. To take us from sins. Ndokutsvaga Mhandara Maria. Go deeper. Yeah. Ndokuisa ropa rinobva kudenga. Rakatakura DNA yedenga. Yes. Risina chivi. Risina mhosva. Risina gwamba. Rakatakura ropa fadzo. Rakatakura mabasa. Rakatakura michato. Jesu ndokuberekwa. Praise the Lord. That's the reason iri kutizwa murume pana Maria. Pari kudiwa pure blood for redemption. Ndopatataura scripture, for God so loved, he gave His only son. But God did not give his only son. He gave the only son went back in heaven. Yes. He
his only son, he gave the son. Yeah. Dai Jesu vakafira muchipatara. Mukaverenga Leviticus chapter 17. Inoti ndakakupai ropa kuti muyananisire paaritari. Yobva yati nokuti upenyu hwechinorarama huri muropa. For life is in the blood. Ezekiel chapter 17. Leviticus chapter 17. If life is in the blood, dai Jesu vakafa muchipatara, vaifa neropa ravo mavari. Saka haraigona kudzikinura nyika. Dai vakangodonha vakafa, vaifa neropa ravo mavari. Zvoreva kuti life yairarama iri mavari. Saka Mwari vanovaendesa through a process. Ngarohwe zvamboko kumusana. Ropa paraidonha nekurasika, vakanga vasingarase ropa, vairasa life. Ndoyavari kuti ndakakuona uri muropa rekwako. Andaigona kukuraramisa nemashoko, ndaikuraramisa neropa rangu. Risina chivi, risina mhosva. Come on, men of God. Saka pavairohwa, ropa richibuda musana ukaita sewakarimwa, vaidonhedza ropa richida kushuka iwe kubva mumweya yengozi, kubva mumweya yekusharoorwa, kubva mumweya yeurobwe, kubva mumweya yekushayiwa, kubva mumweya yekusharoorwa, kubva mumweya yejambwa rushava-shava, mingozi dzemudzinza, Mweya kupomerwa. mweya inoti ndakaurayiwa ndiri ngozi. Ndokuzvezveredzwa, ndokuendwa nawo pamuchinjikwa. Paakarovererwa ropa rikarasika, ndobva mumwe musoja achibata kuti tsano ava havafanire kudzokera kudenga neropa ravo. I have to make sure that there is no blood in him. Akanobaya padumbu nepfuva. Yes. Ropa rikadzudzuma. Bible rinoti pakabuda mvura kuratidza kuti tsano havachisina ropa. He is our redeemer. Pava anyora hatina kutengwa nezvinoora. Sirivha kana ndarama. Takatengwa naIshe Jesu neropa pamuchinjikwa. The blood. This is powerful, I tell you. This is powerful. Regai ndikudze. Hazvina mhosva kwatinobva. Kune ngozi inopenga. Inoti ropa rangu. Tine ropa raJesu. Hazvina mhosva kune mweya. We are redeemed by the blood of Jesus. The precious blood. The precious blood of Christ. Second, now as we conclude, yes, the book of Hebrews writes and says, for we have the blood that speaks better than the blood of Abel. We have the blood that speaks better. Tine ropa rinotaura Zvakanaka. zviri nani kudarika ropa raAbel. Handei tinotsvaga ropa raAbel kuti raidei revenge. Raida revenge. Abel akamuka ngozi. He was an avenging spirit. Achidemanda an eye for an eye. Ndakaurayirwe. Ndisina mhaka. But Bible rikuti we have the blood
that speaks better. When the blood of Abel is an avenging spirit, the blood of Jesus speaks forgiveness. Varegerere speaks grace. Nokuti havana chavanoziva. Zvoreva kuti kumusha kwenyu kuine ngozi iri kuda kuavhenjwa. Tine ropa rinotaura. Kuine mamhepo anoti azviite. Tine ropa rinotaura zviri nani. Vakati auroorwe, vakati aubudirire, vakati autenge mota, vakati azviite. Tine ropa rinotaura zviri nani. Yey. Panapa chakaherereka panapa. Chakatipo. Satan anomira nemhuno chete gore rino. We know what we are talking about. When we do deliverance, when we pray for you, when we say demons will not work against you, when we say avenging spirits will not work against you, we know exactly what we are talking about. It's not guesswork. We have the blood of Jesus. Hakuna witchcraft. Inoita work against the blood of Jesus. Hakuna power, hakuna authority. We have the blood of Jesus that speaks better. Ropa, ndoda kukubvunza. Ropa rekwako riri kuti chi? Ropa rekwako riri kuti chi? Riri kutaura kuti chi pamusoro pako. Riri kuti usarohwa. Riri kuti usabata mwana. Usabudirire. Riri kuti ifa urirombe. Wakaturika macertificate kumadziro. Chabuda hapana. Chabuda hapana. You are a teacher, but unorarama like a hooligan. You are a doctor. You have nothing to show for. Wakakwira ndege 5 years ago. Hauna kugona kuvaka kana tsaka kumusha. Hapana chiri kufamba. But we have the blood that speaks better. We have the blood that declares better. Can I declare to somebody? Yes, men of God. Right now, I want you to receive this declaration. Stay connected. Men of God. I want to declare. Yes. Yes. Rauri connected to. Yes. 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 Yauri connected. Yes. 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 Yauri connected. Yes. In the name of Jesus. I disconnect you today from every spirit. I receive. I receive. I disconnect you. I receive. That umbilical cord. I receive. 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 Today I declare. I receive. I receive. Be fruitful right now. I receive. I receive. Be a landlord. In the name of Jesus. I declare in Jesus' name. It's done. This is wonderful. Listen now. It's all up to you. Take this opportunity. The man of God has ministered, but it's high time for you to make a decision. Zokera, Tarisa, ropa rekwenyu, rikuda ropa ra Kristu. The diluted blood. Thank you, man of God. Right now, if you have received a declaration, if you have a prayer request, you want the man of God, you want us to pray for you, we're inviting you, just comment in the comment section. We are going to follow every prayer request. We are going to pray for you. We are going to declare
And the man of God, like what he said, he has declared, just believe. Zwaranas, gati gumire pano, gati sangane in the next episode. Your host, together with Evangelist Damiano Chisale, staracho mangorinzwa, and the maona pane bas. Don't hesitate to contact him, to contact us through Chibanda media. Marawa kutre zakanaka, marawa komborerei. God bless you.